kamira pamberi darama mukutasa. Kamira pamberi darama mukutasa. Zvese zvichitadi chokwadi. Zvichitadi chokwadi. Ndikaimba chabatwa nemhosva. Ndikaimba nemhosva. Mwari anobatsira wangu. Mwari anobatsira wangu. Zita Petro. Ini ndinoitwa Peter Gonyi. Chigara mukura maondo. Pamusoro ichangamira. Pamusoro vadare vese. Hama dziri dziri muno. Ndakamangorora nyaya yangu. Ndakasvika mukadzi wangu kudanana naMusewe. Semu Musewe. Zvakaitika wakatanga 2023. Nyaya zvinozvengeswa zvichienda kana mboidhakwa. Zvinotsikwa-tsikwa. Chimbo kuri kuti kambatana pamanede murumo. Nyaya yacho indotsikwa-tsikwa. Ndikazoenda kuSouth Africa kushandira mhuri. Ndaenda South Africa ndakaita 8 months. Ndadzoka. Ndakadzoka anauza pamudzimai ndiri kuuya. Saka ndama Mutare. Ndikazivhanye kuti ndiri kutobva kumusha. Nyamba yanga itori Sunday musoro. Tubva kumusha kuona wana. Tubva kumusha. Apa kanaka patasangana chinaye maMutare mudzimai wangu. Saka pandakasangana naye ndakatora foni yake. Because ndandamutumira mari yekugadzira foni yake yatsimuka screen. Ndati mbone kuti munhu akagadzira foni wakagona here. Akamboda kuramba nefoni mudzimai. Ndazondipa. Anipa foni. Ndakabva ndaenda kumamessage. Sefoni yemudzimai ainge atyisa kubata pa. Ndakaona message yakazonyipesiwa nyaya nemudzimai yekuti usasafone pa ndana kule mtaundi. Mudzimai watowana kule mtaundi. Shisha tura nzvimbo autangonyepa munhu tinogara naye chichi amene kwarosenza utaundi. Munhu tinogara naye saka unoti mbuya iyo undisekuru. Ati munhu ungatadzere kufona ndiripo murume wako. Kana ari muzukuru. Autapoti ndisanisana ivo. Saka chakazoitika takazoparadzana mutaundi yako ndo basa kwake imvana kumba. Ndakazomutorera foni. Foni yanga ndatora nekuda kwemessage ndakaitora ndawadziwa usiku. Ndamuka mapasi 4. Ndinanopa mukumba kwemudzimai wangu pana mai yacho. Ndasvika mai ona izvi ndasangana nazvo mufoni mwana wenyu. Iyo iri nyaya yemessage iyo. Mai akati already nyari ndaizwa. Chikadimirire wangu mukunda auya weekend. Saka zvakapa chinodya moyo. Ndatora pakanaka ndasvika ndadzikomba kwangu. Ndaendomba kwangu ndazoti foni ikanyesomboitsvaka kuti chii chomwe ndinyasotora chiko foni. Venana kuchimwe chiapp chiya chinozi Phoenix. Pane message yanga yakaiswa ndimai mwana wangu. Yowe Sam mamessage yangu ndadeleta. Akodeleta uzipatoshata murume wadi watouya. Sam ndiani Sam tawo. Ndazvibatanisa yaho. Paziswa message futi ikazi maudiwa aitora Sam nemudzimai. Iwewe Sam ndakatitengere madress maira wakaramba. Izvizvi tracksuit ndatora iyi. Unototi badara shit. Unaziya kuti mangwana weekend iSaturday ndirakwenda kucheck ndirakwenda kuscan. Mudzimai kuti ndamutsa mukoma uyu. Mwana iyo zviri kusangana zvi. Sam uyu une hanzvadzi yake yaigara paHonda handisi. Asi yanga yazogara paWatsomba. Mudzimai wangu aiti chibva kubasa. Vaipfuurira kuenda paWatsomba kusangana naSam. Saka zvadaro ndizvo zvandikurira. Ndatora baunini wangu taurira naye aona ichi nyaya yarume ndiraundiremera. Enda mudiki pazvinhu. Ndatora na baunini wangu nemunin'ina wangu. Ndaenda kwachifutiri kwamboidhakwa. Mai ona izvi zvirapanzira maudhiyo ese kunana mai munin'ina wangu ona izvi ndasangana nazvo. Anokagusika kudai pakaoma. Tasvikaona mai ona izvi ndasangana nazvo. Mai akadai izvi pakaoma. Ndafona wangu mudzimai vatouya kubva kubasa. Ndati pana Sam shamari. Pane umwe wacho unonzi Manuel ndiye vaipambira nyaya dzacho amene otudipira naona panapa. Sam ona nyaya iri panapa. Ndikuona mamessage ako mufoni mangu nemudzimai wangu. Udai nemukadzi wangu. Wakamboramba pari 20 minutes. Atazwa asha iwe. Atsakurowa atizodovhunza. Azvongo. Ndada kudana nemudzimai wangu. Pakanaka asi ona Sam nguva achima kusuma 11. Tiri kupera na 2 o'clock tisangane pachidhakwa futi. Tizwe nyaya yenyu kuti mama wangu kufamba sei. Shuwa wakauya mudzimai auya kuti ndagara dare nana baba wangu nemhuri yese pachidhakwa.
warizewe pamusha wangu wasikwapo pana mbuya semu tipetizwe nyai semu akavuma nyaki inyeshuwa nalodi naudana nizima yangu ni mzima wenyu oviziere musha wangu unoziya yase muri yangu unoiziya ona masule mbisa ndendo nyende kusikera unisaya futi ne pato aramba kandondo ataka chinyi nganye vananya kutazirei uri munokuziya pati chinyazonya kutazira chinyi nyaya vetatongwa taona ndozwa kuti point yemunhu mudzimai vatamubvunza iyo wakadana ana semu wakambotanga kuramba tadza kwabvuma semu semu wabvuma nyaya kura wangodana nemudzimai wangu atiti makarara mese here semu wakabvuma shuka tarara tese nemudzimai wangu mudzimai tipeti mudzimai akamboramba akambotowa nehama dzangu buda panze ndotsvaya munyengera akamboramba indazosvika pakuzomomisa ona mai mwana ndari fungo ndikuregerere panyaya pati ukasabvuma nyaya yako ikai tobatsina ziona chikomba chiri kubvuma nyaya yacho iwo uramba sei apona handikwazofuga wangu mudzimai shuwa baba mwana ndakarara nasemuseve kongoenda uripedza nguva yese uchinyepa ora makatanga kudana rini watanga kunyepa takatanga kudana musi wa 15 February asi samuseve wakasamba kubva masore kutenderesana kwese vairamba kwachinodifimba naye muramba asi una mai mwana zve ivo waita zonduza here murume wangu wanasaona zvimuita semuseve vachitaza waita zonduza sei kurukura nyaya bayadi saka murume uyu nyaya yako akaipfuma maurenda takunoda kuti changama kuti batsire kuti mangwana tikambaitarisana zvakadaro tisina kusvika kwemuri taona zvingazonisimudzira shungu dzakanyanyisa ndoza ndava yakomuri changama kuti batsiro pamusoro pemurume wanetsa vakapwanya futi imba yauri pamudede mukadzi akaenda yabasa rake museve kupinda mudzimba dzavamwe ndoshanetsa museve wapwanya mishe yavanhu zvakanyanyisa murume uyu changamire tibatsireiwo tangire kupa ndatenda changamire panepa handisumuona kuti aripa amen totobvunza sei kuti ndotofonera ndoroziyana kwaari mususiya ari kubasa but ari kubasa kwake kana upa achatoiba zvinogona kudaro kubva kune nyaya iyo wakabuda umba pane pandazwa kutaura nenyaya yekuti makagara dare semunhu pamakagara dare makawirirana kuti nyaya iripo kadare kakaripo semunhu wemurume ndandine shuku ndozwawo chokwadi kuna semu ndozwawo chokwadi kune mudzimai hapana dare rakazogara uri dare kwakundobvunzana mubvunzo ipo pa chandoda kunzwa unoziva kuti pamudzima unotora nyaya yekuti dare handisi isi nyaya yakadai dzakuuya kuno handisi it means kuti vanhu palevel yacho yekutaurirana wasingakuya kudare zvisina dare watadza kudii kuwirirana ndosaka nyaya zviya kuti but kana vanhu waita dare ravo remusha ndo domestic remedy kana matowirirana handisi pamwe pacho pane pasina nidi yekuya kuno because pamwe matobhadharana nazvo madii mabhadharana saka kana nyaya yakuya futi kunobuya kutonga nyaya ichi itsva but iyo isiri itsva itori neagreement chi kare ndosaka ndazwa ndikubvunza kuti pawati dare takaita dare remusha tikaungana tikadii ndopatada kuti tizwisise kuti dare racho rakatangira papi rikasvika papi mukawirirana mudii pamusoro iyi chakamira wese family yacho nayo ikachitawa hapana kanhu kundishamisa asi masamona akaenda sabuti kamudza tondona uyu museve aripo deu marapuza iyo nyeto azibota murundo chayapese ndi makaita vokotaura nemukomana azi makaita dare ndizvo mukakumanyanya ndizvo mukawira ruchii ndabvuma wakandi
bhadharisa $40 $40 yekuti wabvuma nyaya $40 kumuripo pamuripo wakazotiwo watoda mombe 5 watazoda mombe chiiti 5 ndakaona ndizvokutazve ndozvandanditaura kuti makaita daro renyu makapedza makatodirana mukatosairana ndakaona ndozvandachidzotaura ndakaona ndizvautaura panapa ndariwedza kutaura panapa ndezvekuti izvi zvese zvemombe 5 zvamunotaura izvi zviri pano iwo ndiwakanga wataura kudaro ndokuti ndikuzotoadadasi wakati with immediate effect tinoda $700 yange iri china wati immediate effect wanga wati unoya ne$300 toda $700 chiri chitatu chacho china yacho chakabva zoya kuno ndati inini mari yamudwara handina kana watanga gimo rekunyika ukadziwa homwe yamanogara yakatozara zvekuti utautazana mari ka iwe wakatopa munhu iwo mushonga wako usina respect wakadiri mushonga wako unoda unoti pese pese kurapa wese wese dai ndati makawirana saka vandingakuona ndutaura ndikutaura ndikazva ndikutaura iwe ndani kwenyu kuti there is an agreement already anditi agreement iripo nda saka ini chekutonga vati uzi nyaya makapedza uta chamuda ini kuti ndikubatsirei chete kuti mari iwe ndo mari nyaya iwe kuti nyaya yanyu makuona kuti makuti tibatsa kuti mari ibude kuti mari haisi kubuda ndo nyaya yanyu saka muda ndiwandira se saka muda ndiwandira isi hatiseni kuti kana nyaya yakapera zvamakawirana makawirana I cannot change zvamakawirana at family level nayo nogara kwenyu kwamunoita nechi asi izvozvo hazvirevi kuti mhosva haidi haipo ukaona matosvika kuti maita agreement yekuripana nechi means mhosva iripo makatoerana kubhadhara but nyaya yemude kuti kana makati mimi iwe wati iwe wakazobhadhara 700 asi 700 yacho wanga usina akazongoti hanzi 700 zvefriday chaipo iwe waishaya friday yacho friday yacho ndakazunguzwa kuti takazunguzwa kunzi mari nyaya yaenda kwamambo zvikuya panyaya kwamambo nekubhadhara kwako ndandisina zvinhu zvakasiyana ndandisina iwo mari yavo wabhadhara wakanga wamaya ayo ndandangu wapa $40 basi yekuti anzi wabvuma nyaya asaka mari yavo naye izvo zvandina izvo zvandina une mari aivo izvi panapa handitiona chapari haumaita kuita basa kutapura mushonga wako pazokaita kuri mari saka uda udini saka uda udini tipe plan uda udini tauya kuna changamire tusati tayaona ini ndikubhadharira aiwa kutopereka kuti taura nyaya awa noda mari ndandiri kuti ine mari iwano yautomboda period yekutsvaka iwe wamboende period sasa
pesa apa kusati kwakudai ndio period yacho chama ukona unaenda kubhawa kutsvaga mukadzi kakubhawa it means ane $10 kuseri kwefoni kana kuti muwallet kana kuti ane $5 kuback pocket intention yake ndekuti ndikasvika ndoona mukadzi ari kuenda kuona mbhawa kuda mari saka you can't tell me utazi iwe wapinda mbhawa utazi uri ungataura izvi utazi buda hako uende tozoonana mwedzi wapera hembe dzinotorwa dzese uzi mukadzi asi wakuka saka kwatiri inini mukadzi wemunhu asi mukadzi wako handika kana utodana naye tsvachi hure saka zvafanira kuti hure ruda toda mari yaro nguva iyo udaura mari kana hura mahara bambo mota basa rekutenga mabhachi ekuti munyengedzi wakadzi wewanhu musingacheneti mari kutokudonhera nomutenyi nyaya yemabhachi yosina kana seri madaramani uzoda zaza namari ndipe zuva kuti musi wakandende mari yakati munokuita nezvekutsoka chinokuari chiita ndipe plan yako ndipe zuva ndipe plan 15 si mtwa 15 ndengana 15 and wakati ndengana nyore basi 15 chi ndizvo munhu akakona soka kuti kudai oti eunomunyara munhu wamwari kunyepera kusiririsa bambo mukadzi wemunhu abatwi pera mari mazova mukadzi wemunhu adini iwe pachizvaka wakarorere saka mukadzi wako adini arumba wamutaurira kwazi hata ndeni asaruzizero ndo basa rako uzaifana kuya kunotamutaureko ndo basa rako basa rake unofana kuriziva fashambisike moka vavabvu wauya wabatwa nemwinya fashambisike ndo basa rake unomwa guchu rakaita sei guchu roda ukadziorwa dzirimo mvana dzakawanda dzisina warume dzinototsvaka warume nyawatsomba iriyo watsomba watsomba yakavhura panoto akudziona ita rushaya murume ende uno kwako chaiko chaiko ikona zvekusiyana nekuti wakadzi wevanhu siyana newakadzi wechiiwe vanhu baba mukadzi wemunhu abatwi ba nyangwewo ukashora murume wacho zvakaita sei mukadzi wake haumubati ukaona unga uri nani pane murume wacho mukadzi wemunhu abatwi uriziva baba isi baba pamusoro imangu inoitwa Thomas Dibwana ndauya ndakamirira ndiri baba wemwana funga mwana akanetsa tinobva pashamhu saka tikaona kuti mwana unetsa senini ndimubata ndomisira mbanje mhomwe ndoenda naye kupolisi ndinotaura kuti munhu wangu anetsa rokuputa mbanje nekutengesa mbanje evidence anenge ainayo muhomwe umborirowa stereki saka mwana uyu ndanzwa nyaya dzake dzanyanya kubuda munharaunda mumavillages atingati muvillage but mavillages dzanyanya ndofunga kukatarisa ndaendega asi takawanda mundu yekwamusewe takawandisa todzadza pese tona bhachi ataura hatendiko
nokuti mwana akutinyadzisa akutaunge ngozi iri kubuda pambewewe kwanisi kutaura hakwanisi kutaura nayo saka takunyara kunyarisa chaivo chaivo zvisingaiti mukaona ana sekuru atotaura kuti hatitsikiko nokuti takutonyara ndikati ari kaindonomirira nyaya dzacho inini saka mwana akadai so anoda kumboti rangwei sekutaura ndaita kuti ndamuisira mbanje mhomwe haakwanisi kuibuda nokuti evidence anayo mazvita chiribatsira kubhadhara solution tinayo iyambouya kuno asi solution chaichaio ari kusangana neyamai macho zvinobudisa mari kana zvatonetsa mukutaura madhokita tinovaziva anonoromu bhobhojani zirai chekwe castration asi kwana munhu ane mbiri yakadai isaidha ndigarden boy anomufudzi wemombe anotengesa ice cream muna mamapoto kukolekta maempty bottle munhu akadai ka ndo type dzake vana mabhodhoro iwo anofamba aitengesa huku aionakuperesa huku anopa mahara matumbu nemakumbu asi haapi mahara ozovhara hake mhepo apa ndauziva A to Z nodiro kunyepera my friend but atoninyadzisa kwanzi kuitika pari tumota twake twechipirate ndopane problem imwe yacho mota yaitotora vandiri ndopari kubuda dambudziko kari pamanenge bridge mukwanzisa saka zvinhu zvese zvaari kuita tumasenzi twemushikashika ndimwe vari kubuda nyaya saka atingarambe ichitemiswa musoro naye ndiburiro wangu yacharisa ati rafuara saka ndizvozvobviswa 15 baba toda mari and if is not paid musoro chakupai fomu nokuti abva afila nokuti asakafila yoenda mukati musoro changamini ndadzoka fini chimo changa ende murume anorwara ane hosha saka status yangu changamina chaiziva no atitaure nyaya dzechi is confidential. That's confidential information. But anyway, chekuti hatina but isu toziva kuti it's a criminal offense kuinfecta munhu uchiziva intentional and saka maissues ese anofanira kuti sekuru anofanira kutata and madziva nyaya dzekubuda dzino batsirai mwana zviite saka musi wa15 ita kuti nyaya sei inenge yapera but this one inini maende ndekuti imimi chiti yati mukomana wangu ngaenda noteswe mva ichiri padhuze whatever zviripo zvokumidza mukadziswa andro and